palipo babasa pamwe chavo kungosasa upenyu noda kushanda ahasi makasa vataurire baba klasa kuti zvakaipa zviandarasa vamwe vachita ndina basa asi vachona ndavaisa dhaza kushanda kuripo tichisazvimapo vazvuna ndiri palo vachanodaira vachangonoti yelo udirirai unondiona ndinashingirirai mangwana ndenge ndinagamuchirai vachazviona kuti inansiwai ndichishanda kudai ina mkoma pedzi vamwe vachati ndiri kuenda kumwedzi asi kupera kwemwedzi ndenge ndakuerenga tiri kutorima miti vamwe vachita chatsvambiti vamwe vachituyo muchiti asi ndovaudza kuti terera bhiti takarova zvimahovhorosi vamwe vakarova zvimagulovhosi mangwana tokwanisa tenga bhurubosi kozviona kuti ini ndopinda zveposi ati vamwe vane mafoshoro unoona kuti upenyu mutoro ndopaninoti chitororo aiwasvika vane sando vachazvona ndavapa sando ini uchawekwa pambo aiwa ini ndinenge rambo ndingesvika ukanoti pinjisi ini ndobva ndati anesi bonjisi oyoona asi maranjisi vamakusunga neti nhasi ipapo ndati vamwe vachisunga neti vamwe ndobva ndakanda maneti ndobva ndavashuna kuti streti ndovaudza kuti aizdibeti iyi unenge wakakwira padhramu kana kunoshedza kamu mangoma acho idhamu wozviona kuti nenge shamu masidzi akadyarwa apa ona masidzi tatodyara vamwe vakuti tiri kurwara taita mari totanga kufara vozviona tavapusha mubhara chenchazotaura zvedu tangura television hadisi painting yosini respect yo my way